Zvinezvi ukaenda kunyika yese, unokonzwa kuti pane muZimbabwean. Paitika chese, ukatosvika kana unosvika muShoprite, chero mushopu yauri kutosvika uchinotenga iwo, kungava kunyika ipi, haushaye muZimbabwean. Isedha anogona kunge atoripo, kana atori kusecurity, kana kuti anotoita zvekutsvaira, kana kutoti patiu pauri kuda unoshanda, kana kutozongonzwa kunzi manager wacho. Iko zvinezvi ndiri kusangana neimwe nyaya. Pane building yaya yekunzi yakadonha kuSouth Africa. Pari kutonzi panga pane maZimbabweans. MaZimbabweans acho kavakatowanda kudarika varidzi vemunyika imomo, nekuti panhamba iri panapa yakamira yakadai. So, "Zimbabweans among 33 killed in South Africa building collapse, George, South Africa. Seven Zimbabweans were amongst 33 people who died when a building collapsed in George, Western Cape, South Africa on 6 May, leaving many families in mourning." According to a statement released by a Garden Route District Joint Operation Command and George Municipality, 62 people were rescued from the rubble, while 15 South Africans, 19 Mozambicans, 7 Zimbabweans, 13 Malawians, 5 Lesothoans, 1 permanent resident were among the deceased. You see, ndo zvinhu zvimwe zvinenge zvichiitika panapa. Vakatozongonosunungurwawo ndevamwe avo, but ukada kutarisa genga zhinji maMozambican nemaZimbabweans. Why zvinhu zvichidaro, zvichinzoniwaro? Right, ndopaipai pamune muchinyebera kubudikira, muchinyebedzera kungwara pamasocial media. Hatina basa nazvo zviri kuitika ikoko. Chichi zvinotozondirwadzawo mumwoyo kuti unozonzwa kunzi mamwe maZimbabweans tarasikirwa, nemamwe maZimbabweans vari kune nzvimbo yakadai, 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 vari kutsvaga raramo, because vamwe vacho vanenge vatoriwo mafollowers edu, vachitoti supportawo zvetee tichiita. Vamwe vacho tiye tatorasikirwa nevanhu, unotozongoona kuti, ah, manumbers ari kushota. Ndo zvimwe zvezvinhu zvine zvichiitika. Chinorwadza ndechekuti vanhu vanonyebedzera kuda kutanga vasingade kunzwa nezvematongerwo enyika, but politics chero ukasadzitaura dzinokuteera kwauri ikoko. Unozongonzwa kunzi maZimbabweans, chimbobvai munyika medu, like zvinogara zvichiitwa South Africa, dzokerai kunyika kwenyu, go back to your stupid zaizai country. You see, takutotukwa, takutanga nyika yakadhakwa, izvo kune vanhu vashoma vanenge vachikonzeresa kuti nyika idhakwe. Amene muri Zimbabwe, munoionawo sei nyaya yekuti every pese pauri kuenda pane muZimbabwean? Ingagadzirikawo sei nyaya? I know kuti zvakatanga kudhara, discussion iyi inotanga nhasi, but paitwa sei, akomana? Poitwa sei kuti zvinhu zvakadai so zvigadzirike izvi?